Vanhu zvanogara vataura mashoko vachiti Zimbabwe is a crime scene zvazobuda pachena kuti ichi ndo chokwadi. Apo niko kunzi there is an office awa yorobhewa aiwa nema-armed robbers. Panguva inoi voya vachitora mari aiwa yakati kuti yakawandisa zvinoshamisa kwazvo, daylight robbery, masikati machena. Sanapinda mashoko anobuda nyuka panguva inoi ashamisa vanhu ari kunyatsoonekwa kunzi aiwa pakashata munyika yeZimbabwe. Vanhu hamenoti ndo the only way yava kutsvaka raramo nayo here. But subscribe or like on the bell icon. Topina mpozwa anoposta this picture ramukuona nezita Peter Kanzi Crime Watch. Unanyora chiti armed robbers invaded an office along Cameroon Street in the Albion, overpowered and tied up workers with cables before making off with around 500,000 US dollars in cash from a prominent Indian businessman in a daring daylight robbery. Mashoko madevelopments ari kuda panguva ino kunyatsoonekwa kunzi muZimbabwe kana iriyo the only way vanhu vakutsvaka nayo raramo. Aiwa zvinyatsoratidza kuti the situation yemunyika yeZimbabwe aiwa yazonyanya. Panguva ino kuchiitika a daylight robbery and making off with almost 500,000 US dollars zvanyatsokushamisa vanhu ende vanhu vanyatsoonekwa kunzi aiwa kana ariwo matsvakiro akuita raramo munyika yeZimbabwe zvinozoita zvinhu zvakaoma. Edi panguva inoi masecurity forces the ZRP yatopinzwa ma1 yakutofanira kutoinvestigata nekutsvaka kuti ndivanani vakarobha mari iyi and to make sure kuti aiwa yawanikwa. Chitiko chiri kuitika munyika matiri kuona kuti succession battle it has rocked our own country. Uchionekwa kunzi aiwa propaganda dziri kuitwa panguva inoi aiwa dzine munhu pasi. 2025 is showed aiwa mu6 months dzatangorarama kuti aiwa zvinhu hazvina kuchipa, hazvina kumira zvakanaka even in the regime, even in the ruling party. Mbudzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Aiwa muri kudii pamusoro penhau iyi yekurobhewa masikati machena vanhu aiwa vachida nemari yakawandisa kwazvo? Enda comment section medu mafungiro enyu, subscribe or like, turn on the bell.